Baba vangu vakakadzwa kumeso pari pauma chaipo. Vakatotemwa nebhemba chaipo. Ndotsi pamba pakatochereka chaipo. Vangu vakatotsemuka musoro. Vakaraswa neropa rakawandisa zvisingatoiti. Ropa rakabuda ranga risingaiti. Makumbo angu abviswa bhutsu. Mufi ndiye ndakanobata nekuti akanga achiridza mhere. Ona ndivasiye vachingodaro azviti zvakanaka ndoka ndakakwanisa kubata. Vangu kubatikana zvakanyanya svikana nhasi asati azvigamuchira kuti chokwadi here kana kuti vanhu ngatisvikei mudzimba nenguva uye mapurisa acho otibatsirawo kuti vanhu vacho vari kuponda vanhu vabatwa. Yes, amuri yeZimbabwe tichisangana zvakare pa Hot Zim Trends apo patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwandiri kuita ndiri ku Epworth kunonzi ku overspill just close nechikoro chinonzi Kubatana Primary School. Apo paitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza. Murume ane makore 46 ekuberekwa Mr. Godfrey Atemwä vapondwa mushure mekunge chingoti svikei pagedhi ndopa vabva vasvikirwa nematsotsi vakapondwa varipo. Saka toda kunzwa local residents nevehukama chiitiko chinoswisa ichi kuti chakafamba sei. Ngativanzwe vachitaura. Ukama wangu neMushakabvu ndi baba vangu nyakubereka nyakunditumura mwana wavo. Mungarondedzerawo chiitiko chinorwadza kumhuri yeZimbabwe kuti zvakaitika rini izvozvo? Zvinhu zvakaitika musi wa14 musi weSaturday 14 February uri musi weSaturday makuseni. Tanga takatorara kuri kuma 4-5 around 4-5 vanhu vemakombi ndo vakati vachitogogodza gate tikatofunga kuti munext vatoti nai imi mumbomudai ndopatakatobuda tichimhanya. Asi chinhu chatakatanga kubvunza mai vedu ndechekuti baba varimo here. Tatabuda tichimhanya tichivhura gate kudai tichiona mota tikatotiziva kuti ava ndi baba vedu. Tichienda kuseri kwemota tikaona munhu ari pasi atori ropa richitobuda. Ndopandii ndakatotanga kutovabata ndakarwadziwa singaiti. Mai vangu vachiteya ndipo vakazoona kuti chinhu patoo nechando munhu atofa. Mai vangu vatotanga kuchema. Ini semwana handinokwanisa kuzvinzwisisa ipapo. Tikatoti ngavatibatsire tiendese baba kukiriniki. Ndopandakazobatwa nemunhu wamabva vandiudza kuti baba hapasisina. But tichitarisa munhu akatanga kubata baba tinoziva zvikuru kana munhu achangobva kana kuti achangobva mukurohwa zvezve miri unogona uchidziya. Muchivabata miri wavo wakamira sei? Ndakatanga kuvabata. Ndakatanga kubata pahuro panga patonhora. Pandavabata padumbu paidziya but paisadziya semunhu achine ropa richiri kufamba. Vanga rakudzira kure kure. Zvinorwadza. Tichitarisa zvichirezvo chiitiko ichi chinogona chinge chichangobva mukuitika naiva. Eya zvinhu zvakabva kuitika. But asi dai zvinhu zvakabva kuitika ipapo taionawo nemaekisheni munhu aigona kuuyawo nokadhoo ozodonha hake pasi. But maitikiro azvakaita zvinorwadza kana kutsanangura. Kuona upenyu muchitarisawo bhodhi zvainge yakaita tinoziva zvikuru kana munhu achatakwa zviya munogona kukakarisana mugodi. Pane here zvamakaona kuratidza kuti vanga vaponderwa pagedhi? Dai zvanga zviri kunzi vakaponderwa pagedhi taikwanisa kuona kana marariro anga vakaita. Ndiye munhu akatoradzikwa kuti musaone mavanga ake. Pandakazovavhura inikozi vangu vakatarisa kuroti vakareswa nedivi rekuti mamusingakwanise kuona kuti vaitwa sei ropa richingoerera.
Kana anga ari munhu futi zvakaitirwa pagedhi tainzwa nekuscreama kana any movement yaiitika kana any noise. Manje hapana chatakaita sei chatakanzwa. Chinhu chatakazokwanisa kunzwa vanhu vaitopfuurawo nerodhi. Kana mota ikasvika tinotokwanisa kutonzwa kuti mota yaita sei yasvika, apa hatina kumbobvira tainzwa. Chinhu chikunyanya kutishamisa ndechekudaiso. Munhu haungati wapondwa worara pamusoro pemagirazi futi anga akaunganidzwa oiswa pamusoro kana wanga warohwerwa pagedhi. Zvinhu zvanga zvakatoitwa kana zvinhu zvanga zvakatorongwa nevanhu vakatozviita pavazouya vachiratidza baba vangu havo pamusoro pagedhi. Zvinorwadza izvi sister. Tichitaso zvakare makumbo. Hapana pasina kana malainzi emakumbo kuratidza kuti vanhu aikakarisana naye. Hapana, panga pasina. Makumbo ndovanga wangobviswa bhutsu, wanga usina bhutsu. Mararidziko wanga wakaitwa makumbo wanga atori pasi pemota. Dai munhu anga akadonha ega hapana pachakwanisa kuisa makumbo ake pasi pemota. Musoro wanga wakatobhiriji ani kuruona wanga utori kusaidi pebhiriji. Kuratidza kuti munhu akatoiswa mavanga anga angori kumeso chete. Kwanga kune mavanga. Alright, tichitarisa pachiitiko ichi. Hapana here zvimwe zvavakabirwa zvakare bhozi tinoona zvikuru kuti vaitobva basa. Zvinhu zvakatotanga kutoratidza kuti imbavha idzi homwe dzanga dziri kunze. Mafoni avo vanga vasina. Vakatanga kuuya mapurisa ekutanga vakatsvaga makiyi vakamashaya. Vakazoya zeta raPH vakazowana makiyi. Saka chinhu ichi chinoitika chitori vanhu vekuziva vaitooneka zvinhu zvikutoitika kuti apa pakashaika makiyi togona kuzopinda aona. Zvinorwadza izvona, zvinorwadza. Mapurisa achiuyawo zvakare. Pane zvavakakutsanangurira here maererano nemucheka? Mapurisa achiuya nemastatement. Mapurisa akati chinhu chiitiko chinogona chisina kuitika panapa. Chakatoitikirwa kumwe kunhu. Munhu bva azoya nekuziva vanhu vanoziva kuti munhu anogara papi. Vanhu bva vazoya nemunhu bva vamuita kunge munhu aponderwa ari pamba. Sister, makafila sei muchiona baba vakarara pagedhi vamanga mabva kuona masikati? Nangu ndichiri mushopu ndichiri kurwadziwa. Sababa vangu nyakunditukura munhu wandaiona everyday, munhu wandaifara naye everyday. Ndoyanga iri shamwari yangu yepedyo. Ndichiri kurwadziwa sanda kuzvitambira kuti baba vangu vatoenda. Zvinorwadza izvi sister. Tinoona zvikuru kuti muno muEpworth pazuva iri pari kunzi pakapondwa vanhu vanosvika ivo 4. Nyuzi idzi pamakadzinzwa madzitambiro zvakare sei imi muri pakuchema zvakare? Zvinhu zvinongorwadza. Kozi munhuwo akapondwawo, munhuwo anga nemhuriwo sesu. So tinonzwawo kurwadziwa kwazvo. So chikumbiro chamunacho takatarisa kune mapurisa veruzhinji maloko residents vari kuchema kuti mapatrols emapurisa mashoma. Chikumbiro chipi chamungade kuita kuti zvigadzirise? Ndongokumbira kuti mapurisa aite achiwedzerwa munzvimbo yeEpworth so that hapana kana mwana anowanikwa achishaikirwa nemubereki wake sezvandakaitawo ini. Zvinorwadza. Iyambire yamuda kupawo zvakare maloko residents vagari vemuno muEpworth takatarisa ndofu dziri kukonzereswa nekupondwa zvakadai. Ndinongoyambirawo kuti nyangwe kanzi wanonoka kuri kwauri chingogarako ikoko uzouya mangwana makuseni. Kozi kukupondwa hakusisina nguva iri safe muno muEpworth yokuti unokwanisa kufamba. Kana uyu akapondwa kuma5 makuseni achitoenda kubasa akapondwa makuseni. Saka kana wanonoka kwauri ikoko garirako ikoko, upenyu ndo hwakakosha. Tichitarisa baba vakanga vakakuwadzwa paiche. Baba vanga vakakuwadzwa kumeso pari pahuma chaipo. Panga wanga wakatemwa pahuma. Kazhinji togona kuona kuti iri banga rakashandiswa kana kuti iri demo. Muchitariswa maronda aya mungafungira kuti chii chinogona chakava chivakatemwa? Vanenge vakatotemwa nebhemba chaipo. Ndozi pakatochereka chaipo. Zvichirezvo kuti zvinogona zvakatokanganisa skawo yakatsemuka nayo. Kozi vanga vakatotsemuka musoro. Zvinorwadza sister. Mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe yakateerera panguva ino tichitarisa chiitiko chakadai so anga. Pamashoko andinongoti kumhuri yeZimbabwe ndinongoti ngavangotibatsirawo pane zvese zviri kuitika. Kune avo vari kusungwa avo vari kunzi vapara mhosva ngavambovagadzisa mumacheri
kozi zvinhu zvinorwadza. Ndo vanhu vari kungobuda futi vachiwedzera kuita imwe mhondi pamusoro peimwe mhondi. Kozi kana ari munhu agara anongouraya afi akasiya hunhu hwake. Saka ndingokumbirawo kumapurisa nevese vemuZimbabwe vaongotibatsirawo tachiema seEpworth. Itwawo maidengura chaunganidza vanhu pano nhasi. Chiitiko chinoshamisa chikangoitika pamba pedu. Tikangodedzwa nemwana kumapasti 5. Akatinokera gedhi hatina kumuona. Vanhu vaingopfuura vakangoti uyaimuone munhu ari panze. Ndobva tabuda panze. Tabuda panze takaona baba vapondwa. Asi hatina kuona kuti vapondwa sei. Asi vanoenda kubasa nemota. Mota yange yakarohwa screen. Ndobva tada kutrayazve kuti tione kuti munhu pamwe mupenyu here. Tikasvika tikabata. Tikazunguza baba tikaona kuti munhu asisi mupenyu. Vanhu ndofa vakatanga kungochema. Ndozvakaitika pamba pedu asi hatiso takapondwa nani chichakaitika. Asi mota yange yakatopaka pasaidi yavanofamba nayo achienda kubasa. Yakapwanywa windo. Screen yanga rakapwanywa windo riri kwadhiraivha kuperi. Iwo abudiswa panze, bhutsu wabviswa, makiyi emota akandwa, magirazi anga akapwanyika pawindo ravo anga akaita kuararira. Iwo ngari pamusoro pemagirazi. Tichitarisa chiitiko ichi, baba vanosimba kubasa nenguva kana ari mazuva ese. Vanobva vakana kuma12 vanoshanda mutauni naKopakabana. Since mutauni wopika vanhu inofamba. Pavanobva wana 12 vanogona kungonoka kana kufona kuti ndave kusvika vanhu tovhura gedhi. Saka zuva iroro hatizoti chakaitika kuti vasafone hapana anoziva. Makazozviona nguvai kuti baba varipo pagedhi vapondwa? Takazozviona kuma25 kunze kweedza. Vakarohwa ndofunga the side vakarohwa pamhanza here neapa. Semunhu angabuda bleeding yakawanda tina kunyatsoona kuti ndipamwe ndepapi. Asi patakaona vazosandura polisi yauya nokuti isusu hatina kukwanisa kuvasandura vanga vatarisa musoro pasi vakadai so. Saka polisi yauya pavakazopindudzwa nepolisi vanga vakatsemurwa pamhanza. Zvichireva izvo kuti musoro wakatoafectika vakatokireka sikaona here. Yes. Zvinorwadza izvo. So muchinzwa usiku hapana here kana toziva zvikuru kana munhu akatemwa nesamething kana akatakwa anogona kushedzera for help. Hapana here noise dzamakamboonzwa usiku? Hapana chatakambonzwa usiku. Kuonawo ropa vakarasikirwa neropa rakawanda here pacho pavakanga vakarara? Vakarasikirwa neropa rakawandisa zvisingatoiti. Ropa rakabuda ranga tisingaiti. Makumbo angu abviswa bhutsu. Okay, tanzwa muchitaura kuti vanowanzopedza basa kuma12. Vaita zvekupirata here? Vaita basa rei? Vanotengesa havo muna Kopakabana. Alright. Mama tarwadziwa, muri yeZimbabwe iri kurwadziwa nechiitiko ichi. Ende tiri kuona zvikuru kuti muno muEpworth zviitiko zvekupondwa kwevanhu zviri kuwanda. Chikumbiro chipi chamungade kuita kune mutemo kuti zviite zvishoma muno muEpworth? Isusu chatiri kukumbira kuna vemutemo takutotyira kufamba kana kuma9 chaiko munhu anogona kungopondwa. Tiri kukumbira kuna mutemo vatipo polisi ipatrol muno muEpworth. Kuti munzvimbo ino yakutotyisa kana kutogara kwacho nenyaya yekupondwa kwevanhu. Zvinorwadza mama. Baba vengi vaine makore mangani beri? Vanga nechi 46. 46 years. Zvinorwadza. Tichitasopa vana zvakare vengi vane mhuri yakakura sei? Vane vana 6. Vana 6. Pamakazvinzwa makanzwa sei mama tichitarisa chiitiko ichi? Takabatikana zvisingaiti. Kusvikana nhasi takabatikana. Chiitiko chisingaiti. Baba vasiya vana vada kubhadharwa school fees. Vanoenda kuchikoro. Vana ivo vachabhadharwa school fees. Mudzimai wavasiya anotorwara. Ane BP, ane shuga. Saka zvinhu zviri kunyanya kutibata zvakanyanya. Kuti akwanise kuriritira vana ivavo zvichamutorera kunetsa nokuti munhu anotorwara. Saka zvinhu zviri kutirwadza. Zvinorwadza asi hapana here kufunga because vanhu ava vari kutonge vaitoziva kuti vanouya late at around ma12. Hapana here vamunofungira vemunharaunda kuti ndo vamwe vanhu vanogona vakakonzeresa rufu rwababa? Hatina hedu hatinogona kufungira nokuti hatina chatoziva. Semadzimai kwayangosviba oti tatopinda muno. Mudzimai aona baba vakarara akatuma kamwana kavo kadiki kamusikana kuti ende munonokera varuku kuti baba vadonha vapondwa. Tasina tasira kuti pavapondwa vaita sehafu. Mwana akamhanya ndobva anotidedza. Ndobva tasvika tichiona baba vakaita sei vatoshaya. Mabatira takaita nemabudira aita blood takaona kuti hazvina kutora nguva yakareba. Zvaigona kutanga kutifungidzirawo hedu kuti nokuti mapamwe maraundi 3 kana 4 kunze kwekuedza. Postmortem yakauyawo here vati mapora? Postmortem haisati yataura. Tinongopa hedu yambiro vanhu veEpworth kuti musafambe kana kwakasviba nokuti takutotya nokuti zvikutotangira kana kuma9.
Saka zvazvotongoti apa unenge uchikota mwana ubva mabasa late. Basa rinenge risiri rako. Kambani inokurelisa nenguva isiriyo. Ukangokuri kobhazi mapasi 9 kana 10 unogona kungopona. Shame. Tikunzwa zvakare kuti musi wapondwa baba pakapondwa munhu zvakare. Makanzwa sei mama muchinzwa mashoko akadai? Vanhu vachitaura vakataura vanhu vakawanda panguva iyo vakapondwa. Zuva rakapondwa baba kwenzi kumwe kwapondwa kumapondwa vanogona kuti ana 4 here sana baba. 4 vanhu zuva rimwe chete. Ndongokumbira kumhuri yeZimbabwe tigona kutibatsira. Chitiko chaitika panopamba panapa tisigona kuchidzisa, tisigona kuzvikunda tichitega. Asigona kuti tozviendera tichiita sei. Saka tinongokumbira kumhuri yeZimbabwe nehurumende yedu igona kutibatsirawo muEpworth. muEpworth macho matotyisa kugara. Inini ndinoitwa Mai Mutasi kana kuti Mai Courage. Chitiko ichi chinhu chakandirwadza kusvika pekupedzisira. Nekuda kwekuti isu takarara zvedu tisina kana chatotomboziva, turongoti tese takakwana mudzimba matiri tisina kuziva kuti pane zvatoitika mhamba kwedza. So zvazvati ndinofunga zvekuma past 4 to 5 kanzwa padhopa pakunoko ndiani semunhu zvangu ndaitogadzirirawo kuendawo kuchechi wamakuseniseni iwayo kuma past 5 ndopa ndaifanwa kubuda. Ndopa ndiani zvanzi handiniloka kuti koinda zvikanzi mama imi zvanzi manyai kugedhi dhedhi wangu waita sepapondwa. Ndakabata hembe ndakapfeka naiti dress. Ndofunga chandakazokwanisa kuita kutora zambia kwakumonera. Ndopa ndakabuda ndichibva ndamhanya ndichisvika pagedhi ndakangosvika kuti handina kubata. Pane vamwe baba vatinogara nawo ndo vandakaona vachiita sei vachiedza kubata kuti vaone kuti munhu mupenyu here. Inini wandakakwanisa kubata ndimama mudzimai wemufi ndiye ndakanobata nekuti akanga achiridza mhere plus akanga akuda futi kuita sei kuti adzokere ipapo anoedza futi kubata murume wake. Saka ndakaona kuti ndivasiye vachingodaro azviite zvakanaka. Ndobva ndakakwanisa kubata ndobva tatodzokera pandapinda nawo mugedhi. Tichitarisa chitiko ichi makazozvunzwa kwaedza naika. But hapana here kana dzingava noizi dzamakambonzwa. Tinoziva zvikuru panoitika chitiko chakadaro munhu anogona kuchema kana kutonzwa kukakirisana kunenge kuchiitika. Hapana zvamakanzwa here? Hapana zvatakanzwa. Hatina kana noizi yatakanzwa. Pamba tinembwa patotiti takambonzwa kana imbwa kuhukura. Asi totoziva mazuva ese mai vacho vanototaura kuti pavanovhura gedhi imbwa yedu inobuda panze yotoenda pavari. But apa maybe nekuda kwekuti gedhi havana kuzokwanisa kuvhura. Saka pamwe ndosakawo imbwa inonge yaita seyanzwawo zvayakanzwa handizivi kuti zvakafamba sei. Panotori nembwa zvapo? Pane imbwa iripo wani. Inini handidi kunyepa pekuti ndakasvika ndikanyatsotarisa kuona kuti ndipape pavakakuwara. Handina kukwanisa kutarisa. Zvine izvozvo ndakashoke kana handidi kunyepera handina kukwanisa kutarisa. Inini kuti ndinyanyorwadziwa futi zvakanyanya handina mazuva ndashayikirwa newangu murume. Vanhu tinogara pamwe chete. Saka ndaenda toti ava ndo vatinoturawo matambudziko edu kana pane zvatoonawo ndionerewo vana vangu ndidaiwo munhu uye futi nhasi unoapfuura. Saka ndakaiva nekushokeka kwakanyanya handina chandakakwanisa kuita. Handina kukwanisa kusvika padhuze. Isu taichikumbirawo kuti dai mapurisa ambowanzwa kuEpworth. Dai vawanda. Nekuda kwekuti ipapo pane umwe mupurisa akauya akati takatodarika apa zvekuma 2 tichipatrora but mota hatina kuiona. Zvekureva kuti zvavo zvomundima maybe varimo asi ndiri kuona kunge vashoma. Kozi ipapo ukanzwa zviitiko zvacho zvakaitika dhei iroro kwakaitika vanhu 4 ndo vatakanzwa vaiuya vachibata maoko aita kuti kwakati kwazorohwawo mumwe. Saka zvinhu zviri kutirwadza kuti vanhu ivavo hatichaziva kuti imwe chete here kuwandisa kwavo here vanhu ava hatichazivi. Tiri kukumbirawo kuti vemutemo dai vawedzerwa muEpworth uye mombotara nguva yekufamba kwevanhu kuti kusvika nguva yakati hatichada kuona munhu murodhi kana even kumashopu chaiko kana pane zvamunokwanisawo kuita zvomboitwa saizvozvo kukumbirisawo. Tichitarisa bhodhi yababa tinoona zvikuru vamwe vanogona kupondwa vobviswa kana mapatsi avo ese anga akakwana here tichitarisa mutumbi wavo. Kutarisa zvakaitwayo hapana zvekuti pane chaichisipo. Zvese zvakange zviripo. Zvese zviripo. Ndinongokumbirisawo vanhu vemuEpworth kuti dai taziva nguva dzekufamba. Hongu kuriko zvavo vanomanikidzwa nemabasa chichi but vamwe vacho havana zvavanenge vachiita.
Mwatogona kungononokawo zvakana achiona kumabhora ari kunyanya ari chichi vanogona kunonokawo naizvozvo asi kudai takwanisa takurumbidzwa kupinda mudzimba. Pamakazvinzwa mama kuti baba vashaya makafila sei? Ndakarwadziwa inosvika pekupedzisira kana nanhasi kuti nditi ndati ndazvitambira kuti vakashaya uno takavaona tikatoona ndo zvaitika asi kuti ndinyatsonzwisa kuti shuwa baba makaniwa akusisina zvinhu zvinondirwadza. Ndinoona musika uri apo ndopandinaswera ndiri baba vantobuda zvekuma3 vanenge vangorapa vachigadzira mota yavo vachikilina mota yavo vachiita sei mai mutasati akuenda votobuda voita sei voenda zvekuma3 PM ndopavanoenda. Zvinhu zvinorwadza kuti munhu unoona every day kana nhasi unoona kuti pamwe warimo mota asati aona kugutsikana asati aona kugutsikana chitiko chinorwadza haisi nyore ungoona kuti munhu wandaye ndinaye nezuro apondwa atofa haisi nyore. Vanhu vakuita kunge huku muEpworth manyanya dai hurumende yapindira yaona zvekuita neEpworth. Ina chikumbira kuti kana vavabata ngavarigidze kuvaburitsa kuti kunzwa kwatete tichiita tinongonzwa kuti hanzi kune vari kubatwa vozonzi vanhu vaya vakatobuda vakatititi vane vasina mhosva here vanenge zvine zvakamira sei hatinyatsozvinzwisisa kuti chii chinyatsoitika kuti munhu osungwa mazuva macho manzwa kuti hanzi akazobuda uye akazodai uye akabuda ipapo tikukumbiritsawo ipapo kumbiritsawo kuti vanenge vasungwa ngavasungwe. Anongoti kumhuri yeZimbabwe atarasikirwa nemumwe wedu handizive kuti tingaite sei dai Mwari vagona kupindira. Ndinotwawo mai maturiko chitiko ichi chakatibata zvakanyanyisa hatizive kuti chichagara sei kana muchitiko ichi. Isusu ndingarora chakanyatsokuitika kuti ndinyatsozoti isusu takangoita zvekunokerwa pagate nemunhu aitodarika achitibudai muone panze tomaonera tikazoita munhu akarara pasi. Chaisuvisa zvakanyanya. Patemu yacho pakange pasina ropa rakanyanya kuwanda vakazonge vakutendeudzwa vata semudenga nekunge kwakubuda ropa rakawanda. Pamota iyi pakange papwanywa windo ndo rakapwanya windo remota. Windo rekumberi Kanzwa kubatikana zvakanyanya svikana nhasi asati azvigamuchira kuti chokwadi here kana kuti chikumbiro chedu taichitokumbira kuti dai vatibatsirawo nemapurisa kuitira kuti pamwe vanhu vacho vangapondawo vanhu vasaponde vanhu. Makurudziro angu ndekungoti vanhu ngatisvikei mudzimba nenguva uye mapurisa acho otibatsirawo kuti vanhu vacho vari kuponda vanhu vabatwa. Mushure meongororo netsvakiridzo taona zvikuru kuti muEpworth macases ekupondwa ari kuwanda. Funga mongozvinzwira maloko residents nevekukama vataura kuti musuyu pakatowewo vamwe vaibata maoko zvakare vaitaura kuti papondwa vanhu vanosvika ivo 4. Chikumbiro machinzwa kumalocal authorities kuti maresidents vachema vakati no zviitiko izvi zviri kuita zvichiwanda muno muEpworth. Ipo pandiripo pano ndo pavakanga vakarara ende vakarasirwa neropa rakawandisa. Vataura ndofunga mazvinzwira mega. Ngatibatsirewo hama dzedu councillors MPs emuno muEpworth muri dzemuno dzachema tino ndufu dzawanda dzacho dziri kuwanda munomu ndedzekupondwa. Aiwa uyewo mucomment section mupo pfungwa dzenyu kuti zvoitwa sei. But please don't forget to like, share and subscribe to World Zim Trend so that whenever we post latest news automatically you'll be updated.
We love you so much. See you next time.